Haleluya. Muzita raJesu, amen. Mwari nganditendere mauro ano shoma shoma nekuti Jehovha wakatitendera kuve pano nekuda kwechinangwa cheivhangeri yaMwari. Amen. Paurosi unonyorera kuvaFiripi unoti, kwandiri ini Paurosi kurarama ndiKristu chikufa kupfuma. Saka ndoda kuti tizvizive pano vadikani kuti kurarama kwatiri kuita anorarama ndiKristu. Kana uchinge wafa wafuma nekuti wabva panyika ine nhamo nematambudziko waenda kumusha usingaperi. Kune rumbo runoti Jerusarema musha wangu, kune dzimba dzakanaka nokudya kutsvene. Saka wafa wafuma nekuti wabva panyika ine nhamo. Haleluya! Zvino Bhaibheri rinotidzidzisa zvakanaka vadikani, kuti kana takaberekwa patsva muna Kristu Jesu, tichinge tazofa tebhenekari yedu yepano paimba, muviri watinawo vadikani ndo imba yedu yepanyika. Kana ichinge yazoputwa, takutarira kumusoro kumusha kwatinobva kana takaberekwa patsva tinonofara pamwe chete naJesu Kristu. Haleluya, haleluya. Saka pano takaungana tese nekuti tatenderwa naMwari, tapuwa mukana wekuti tiberekwe patsva. Hazvina mhosva uri muvhangeri, Hazvina mhosva uri mufundisi, berekwa patsva. Haleluya, haleluya. Varipo vamwe vakagara pazvigaro asi vasina kuberekwa patsva. Manheru anoberekwa patsva nekuti kana ukasaberekwa patsva, kunyange uri mufundisi hauna denga raunoona. Ukanamatira pachechi usingaberekwi patsva haugoni kuona Ishe. Haleluya, haleluya. Nekuti Bhaibheri rinoti hazvigoni kufadza Ishe kana musina rudo pakati penyu. Zvino regai kupedza nguva yenyu vadikani muchivengana pakati penyu, nekuti kuvenga hakuna chakunokupa. Unovenga hama yake unovenga Mwari. Saizvozvo kana ukavenga hama yako haugoni kuda Mwari wausingavoni. Mwari havaonekwi, ndosaka vakakusikira panyika ino munyasaranda anoonekwa kuti iwe uone Mwari pamunyasarani. Mwari havaonekwi, ndosaka vakakusikira wezhira anoonekwa kuti uone Mwari pana wezhira. Ukavenga wezhira wavenga Mwari, ukavenga munyasarani wavenga Mwari, ukavenga mukarusi wavenga Mwari, wavenga chidhakwa wavenga Mwari, wavenga muroyi wavenga Mwari. Ida hama dzako mudikani, ndokuti ugone kuona Ishe. Haleluya, haleluya. Pano hatiparidzi vhangeri yechipostori, tinoparidza vhangeri yeushe hwekudenga. Nekuti ndikakuparidzira yechipostori usiri mupostori haungazvihwisisi, asi tinoparidza vhangeri yaJesu Kristu inoita kuti iwe neni tese tigone kuponeswa. Haleluya, haleluya. Kana tisingakuparidzi kuti urege kuponeswa, neni mweya wangu unonotambudzika, nekuti ndo basa ratakazodzerwa. Paurosi unoti Mwari waShe wedu Jesu Kristu wakatiropafadza nokuropafadza kwose kwomweya, wakatipa simba rekuti tiparidze ivhangeri tichitsika pamusoro penyoka nezvinyavada, nekuti tinaro simba rewemasimba ose, tinaro simba rakasimbiswa nerudo ndobva rasungwa nekutenda. Rufaro ruvei nemi. Manheru ano ndoda kuti mumwe munhu aberekwe patsva. Manheru ano mukana watapuwa vadikani wekuti vamwe venyu hamundizive asi ndatumwa nevhangeri yekuti uberekwe patsva. Kana tosangana naIshe wedu Jesu Kristu newewe ugovepowo nekuti Bhaibheri rinoti Mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Patakaungana pano, regai kuchema sevanhu vasina tariro. Hatina kuuya pano kuzochema, tauya pano kuzofara, nekuti kunonzi mwoyo yenyu irege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba, motenda nekwandiri, nokuti ndiri nzira, chokwadi neupenyu. Haleluya, haleluya. Kana watenda kuna Jesu waona nzira, watenda kuna Jesu wawana upenyu, watenda kuna Jesu wawana chokwadi, unowana umambo usingaperi. Paurosi unopedza rwendo unonyorera kuvaFiripi unoti, ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda, ndapedza rwendo rwangu. Ukanzwa panonzi ndarwa mudikani ka Rwendo rwaro risiri nyore. Ukanzwa panonzi ndarwa haisi mufamba nyore sezvatinofunga kucheka chingwa nebanga rinopisa. But ukanzwa panonzi ndarwa Kureva kuti nzira yaive nemakata varume, mumwe nemumwe hauzivi nemusi unokwana nguva yako. Tati rega kudadira munyasarandi, hauzivi unofambira mapepa nomusi wokufa kwako. Rega kudadira munhu, hauzivi unochera guva roko pakufa kwako. Rega kudadira munhu nevanotema huni parufu rwako hauvazivi. Anoziva ndiJehovha. Kana usingaberekwi patsva haugoni kuona Ishe. Kana usingaberekwi patsva haugoni kuona umambo. Rufaro ruvei nemi. Kana tisingaberekwi patsva hatigoni kuona umambo. Unovengerei munyasarandi ane mhosva yei newe? Unovengerei hwezhira une mhosva yei newe? Imwe nguva ndiye uchatema huni dzeparufu rwako. Chaunogona chii kuti uite kana wafa parufu rwako? Hakuna munhu unozitemera huni kana afa. Chaunogona watifira chete waenda. Chiakutetema ina mabasa ako. Kana wanga usina kuberekwa patsva, unenge uchirova toitoi wakananga kugehena. Asi kana wanzwa vhangeri sezvino, ukaberekwa patsva, ukapa mwoyo wako kuna Kristu, nekuti Bhaibheri rinoti kuna Mapisarema Dhavhidha achinyora rinoti Mwari vari padyo nevane mwoyo yakaputsika. Mwari vari padyo nevane mwoyo yakapwanyika. Regai kuchema vadikani, pano tiri kufara kuti mudhara akatipa mukana wekuti tirove vhangeri tiri pano. Haleluya, haleluya, haleluya. Dai mudhara asina kukwanirwa nenguva, dai tisina kuwana mukana wekurova vhangeri pano. Pane munhu anofanira kuberekwa patsva pano. Pano pane vavhangeri, pane vafundisi. Vanhu ngavatendeuke vaberekwe patsva. Haleluya, haleluya. Rega kuya wakadaro mudikani, wodzokera wakadaro, nekuti kana wabva panoparidzwa ivhangeri yeutsvene hauende wakatakura gosipi, asi unoenda wakatakura gospel. Rufaro ruvei nemi. Kana usingaberekwi patsva hazvigoni kufadza Ishe. Kana usingaberekwi patsva hauna nzvimbo kudenga. Nekuti kudenga kunoenda chete vakaberekwa patsva. Ukatambisa nguva uri kumadziro komiti, komiti iyoyo ine kwainoenda. Amen. Chiregai ndikutaurirei nditi pari zvino pane ofisi yakavhura inonzi ofisi yetsitsi yekuti kunyangwe mabasa ako wakambobata kana nhasi ukaberekwa patsva, Mwari vari kuti huya mwanangu. Kunyangwe zvivi zvako zvakatsvuka seropa, Mwari vari kuti huya mwanangu, rega kutarisa kwawakabva, tarisa mberi kunoendwa, nekuti muchinjikwa wedu unotitungamira pana Jesu Kristu. Hatigoni kutarira mabasa ekare, tinotarira kuna Jesu nekuti ndiye anoponesa. Kana ukatarira kwandiri nhandikuponese, asi vhangeri yandinoparidza inoponesa. Kana ukatarisa kwandiri nhandikusunungure, asi tine vhangeri inosunungura. Kana uchiberekwa patsva unosunungurwa, nekuti Bhaibheri rinoti kune vese vakamutenda, iyemi mese muri pano makamutenda, mukamuda mukamugamuchira, unokupai simba rekuti munzi vana vaMwari. Hamusisiri varanda, asi mava vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Ndopaanoti ndinoenda asi ndinodzoka, ndinonokugadzirirai pekugara, kuti pandinova nemi mugovepo. Paanova papi? Parudyi rwaMwari wemasimba ose. Rufaro ruvei nemi. Ngatiberekwe patsva mauro ano. Takapuwa mukana watisingagoni kuwana zvekare. Imwe nguva tichiparidza sezvino, ndakamboparidza kuhospital rimwe zuva. Tichiparidza sezvino umwe munhu anogona kutokwanirwa nenguva. Haleluya. Tichiparidza seke zvino imwe nguva zuva rako nemangwana. Pamwe ndo vhangeri yako yekupedzisira kunzwa pano. Kana usingabereki patsva uchafanana nomupfumi uya wafana Razaro. Aiti kana apedza kudya pane mushandi auya kuzocleana mazino ake. Ane mushandi waiwaipa muromo wake. Asi nekuti akanga asina kuberekwa patsva, haana kuwana mugumo netariro. Zvino vamwe vobvunza voti, ko kana ndiri mutungamiriri ndisina kuberekwa patsva ndinoenda kudenga here? Tokudzosera kapana Nikodhimasi mudikani. Nikodhimasi akanga ari mukuru wemaJudha, ukaverenga Bhaibheri, ari mukuru wemaJudha. Kuti uzova mukuru uve muFarise, waifanira kutsanya kairi pasvondo, wobvisa zvegumi zvezvese zvaudazvo, woziva murayiro 5 books dzebhaibheri pendatsuku nemusoro. Zvino murume unoenda kuna Jesu woti, ini ndiri muJudha, ndiri mudzidzisi wechiJudha, zvegumi zvangu ndobvisa, ndinotsanya kairi pasvondo, ndinoziva murayiro pendatsuku, handina chandinoudzwa, asi chii chandinoshayiwa? Jesu anoti, berekwa patsva. Haleluya. Chero ukave mudzidzisi usingaberekwi patsva, uchibata zvinobatwa mukereke yokwenyu, hauna mudikani chaunacho, wakafanana nezongororo rakafa nekuti hauna mugumo netariro. Haleluya, haleluya. Asi kana ukaberekwa patsva, kunyange zvivi zvako zvanga zvakasuka sei, Mwari vanoti huya mwanangu, vanokugamuchira nemaoko maviri. Chandinoziva ndechekuti kunyange ukatendeuka nhasi, Mwari anokuitira zvakanaka. Asi chirega kakutambisa nguva mudikani, nekuti rega kufananidza Mwari nechimwe chinhu chisina maturo chekuti kana wapedza kudya hove yako yasara musana nemabhonzo woti ndauya nayo kwamuri baba chioi. Zvino Mwari haasi mukoma wako. Mwari haasi mukoma wako, hatambwi naye nenzira iyo. Woti zvino utano hwako hwese wakapa Satani, wasara masahwa sehove yapera kudyiwa, ndopoti vafundisi siyai mundibate musoro nditendeuke. Mudikani, ndatiberekwa patsva achiri masikati, nekuti usiku huchauya hwatisingachagoni kuparidza vhangeri. Berekwa patsva achiri masikati. Uchatemwa zvinobuda ropa, ushandire Mwari wako. Uchatemwa zvinobuda ropa. Rega kumirira kuti upe utano hwako Satani, wozopa Jesu mabhonzo, nekuti ane ropa rakakutenga pamuchinjikwa ndiJesu Kristu. Rufaro ruve ine. Berekwa patsva manheru ano. Berekwa patsva manheru ano. Mwari vatituma neivhangeri pano yekuti umwe munhu aitwe zvakanaka. Mwari vatituma neivhangeri pano yekuti umwe munhu asunungurwe. Ariko umwe munhu ari kuzvinzwa mumwoyo make kuti ndini umwe wacho unoda kuberekwa patsva. Rega kutarira vanhu kana wakutaura nababa, nekuti nyaya dzako namudhara ndimi munozivana. Zvamakaitirana namudhara ari paseri pezuva ndimi mozivana. Vanhu unogona kuvanyepera kana tarova masutu sesuka isu chechi yedu ka ndeye masutu, saka tarova masutu taisa roko muhomwe, anoziva kuti handauberekwa patsva ndiani. But chirega ndikutaurire mudikani, kugena kunongonakidza nekasutu kako ikoko, unongonotsva zvakadaro. Paurosi achinyora kuti kune tebhanekari yenyama koita tebhanekari yomweya. Kana tebhanekari yenyama ikatadza kuberekwa patsva, unokanganisa tebhanekari yomweya. Rufaro ruve inemi. Kana tichidudzira magwaro aya, tinozviita vadikani tisina nyadzi, tisingatyi, nekuti Paurosi unoti handina nyadzi neivhangeri, nekuti isimba kune vanoponeswa, asi upenzi kune vanoparadza. Saka wakaona vhangeri iri upenzi, wakatarira kunoparadza. Haleluya. Pamwe pacho hapadi muprofita kuti akutaurire. Iwe wega ukangoona vhangeri iri upenzi kwauri, watozviprofita wapedza, uri kunoparara. Haleluya. Asi ukaona vhangeri ichikupa simba, paunonzwa vhangeri unohwa simba, chiziva kuti uri munzira yakanaka. Chiramba wakabatira ipapo, wakatarira pamuchinjikwa waKristu. Tokudza iye akatanga basa, akati kana muchitevera nzira dzangu. Johani unobva ati pakunopedza oti kwavo, ndivanani vandinoona? Konzi ndivo vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Haleluya. Kana aripo asina kuberekwa patsva manheru ano, tiri kuti ndiwo nguva yekuti tikugezese neropa raJesu. Kana aripo asina kuberekwa patsva mauro ano, ndiwo nguva yekuti tikugezese neropa raJesu. Hakuna rimwe ropa rinoreverera kudarika raJesu. Ropa ranaAbhero rakataura, asi harina kutaura zvinosuka zvivi. Ropa remakwai rakachekwa, asi harina kutaura zvaisuka zvivi. But kune ropa raJesu Kristu riri kuti ndinosuka zvivi. Zita rake ndiye Alfa, ndiye Omega. Bhaibheri rinoburitsa pachena kuti kunze kwake hakuna nechimwe chinhu chakaitwa, nekuti zvose zvakasikwa nezwi rake. Haleluya. Ngatiberekwe patsva mauro ano. Uno mukana vadikani. Ndosaka muchiona Bhaibheri richitidzidzisa kuti kana nguva ichinge yakwana, nevakafa vakavata muna Kristu vachamuka, vakafuka kusaora, nekuti ichi chinofa ichi chinofuka kusafa. Nyama inoora inofanira kufuka kusavora. Kana yafuka kusavora, yoenda kunotongwa maererano nezvawakabata. Zvakazarurwa pakunopedzisira chapter 22 verse 12 yoti, Tarirai, ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo, ndichatonga mumwe nomumwe sezvaakabata. Tine vazhinji vakamirira mubayiro pano, asi wakabata rusero rwakabooka. Tine vazhinji vakamirira mubayiro pano, wakabata mugomo usina pasi. Haleluya. Saka chero ukapuhwa mubayiro wacho hauna chaunokubatsira. Haleluya. Chero ukauwana mubayiro hauna chaunokubatsira nekuti hauna pekuuisira. Haleluya. Berekwa patsva mauro ano. Berekwa patsva manheru ano. Mwari vakuitire zvakanaka mauro ano. Rega kutendera mukana uno kuti upfuure usina kuberekwa patsva. Rega kutendera mukana uno kuti uvhare usina kuberekwa patsva. Mwari wedu watinoshumira ndiMwari vane masimba ose. Vamwe vakambobvunza zvikanzi munoshumirireiko mazuva anonyangadza? Tikati aiwa anonyangadza nekuti ane simba. Mwari watakatenda kwaari ndiMwari vane simba. Saka kana usingatendi kuMwari vane simba, uya tikugezese neropa raJesu. Haleluya, haleluya. Uya tikugezese neropa raJesu. Uya tikugezese neropa raJesu. Rega kudzokera usina kuberekwa patsva. Rega kudzokera uchinokonzeresa nyonga nyonga kuchechi. Tinavo vanhu vakadaro vadikani vekuti vane zvigaro zvinotoremekedzwa muchechi asi vanokonzeresa nyonga nyonga. Vari kukonanisa vana vesangano nevafundisi. Zvakaipa mudikani berekwa patsva. Tinavo vamwe hama dzedu vanosunga matai vachiinda kuchechi asi kumhuri yekwenyu ndiwo wakonzeresa nyonga nyonga berekwa patsva manheru ano tinavo vamwe hama vadikani vekuti ukamuona humufungiri but itebhanekari yamakuhwa haisi tebhanekari yomweya tine vamwe vanhu vari kuwesa nguva panyika nemiviri yavakapuwa namwari yakanaka vachiishandisa kuita tebhanekari yezvakaipa manheru ano berekwa patsva mbiri yako ndeyeiko iwewe yaunozikamwa nayo ndeyei mbiri yako yekuti kwenyu vanokuziva nei haleluya zvibvunze wega kuti mbiri yangu ini ndeyei ukaona mbiri yako ichinyadzisa kutaura pavanhu berekwa patsva hama yangu unoona bhururuka nyaya yekuberekwa patsva iye noti tiri kuiparidza tichikunyengerera but ichasvika nguva yekuti uchazoti Mwari vokubvunza kuti ko panyika painamata vamwe waiitei woti ndakambonzwa vaiparidza asi ndakafunga kuti vainyangadza wonzi saka uri kuti tiite sei woti chindinzwirai tsitsi Mwari vokuudza kuti aiwa ofisi iyoyo yakadii yakavhara ofisi yetsitsi kana wamusi wokutonga Jesu pavakambouya pekutanga vakauya nenzira yemuchinjikwa asi kana vodzoka bhaibheri rinoti vanouya nemunondo wemoto vane ngoro dzemoto vanenge vakuuya kuzotonga apa vakauya kuzoponesa nekusunungura but vachazouya kuzotonga ngwarira mudikani une vamwe vayeni vasina kunaka vaunavo mumwoyo mako une vayeni vasina kunaka vawakatendera mumwoyo mako une vayeni vasina kunaka vanoda kuti uberekwe patsva mauro ano kana uchinditendera ukaberekwa patsva manheru ano tenda kuti mwari anokuitira zvakanaka haleluya kana uchiberekwa patsva mauro ano mwari vanokuponesa pano mumwe muimbi wechiziyoni anondikomborera ari kupiko mufana munhu kana dai ndaizotendeuka kuziyoni kuda mufana ndiye ainditendeusa nenziyo iyo zvino kana asipo hamugondi kunditendeusa kuziyoni unoti mupiri ishe wangu hanzi tine boka rimwe nemufudzi mumwe haleluya ndo zvatiri kutaura kuti kana taberekwa patsva tava boka rimwe nemufudzi mumwe anonzi jesu kristu kana aripo ari pano mauro ano wotarira kuna mwari kudenga woti mwari ndibatsirei Ndiri mutadzi pamberi penyu. Ndakararama nenzira dzekusafunga. Ndakararama nenzira dzekusaziva. Asi manheru ano ndoda kupa upenyu hwangu kwamuri. Mwari ndiberekei pasi. Tine vanhu vakasikwa vaine mwoyo yevanhu. But Satani akauya akasanganisa. Vamwe vakabayirwa mwoyo yemapere. Vamwe vakabayirwa mwoyo yematombo. Zvekuti akuita utsinye kwaari hachisi chinhu chinoshamisira nekuti mwoyo wake ndewedombo. Tine vamwe vakaiswa mwoyo yemapere yekuti kukara kwaari hachisi chinhu chinoshamisira. Iwe rega ndikutaurira kuti kukara idhimoni mhani iwe. Kana uchifunga ndonyepa huya tikugezese neropa raJesu. Kukara ikoko idhimoni huya tikugezese neropa raJesu. Tine vamwe vakaiswa mwoyo yemhuka. Ndosaka mararamiro ako uchirarama semhuka, manheru anoberekwa pasi. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Isu redu vhangeri hatiparidze tichitya, nekuti wedu Mwari watinoziva. Akatizodza akatiita mbumburu. Unoiziva pfuti mudikani machine gun haitariri kuti ndakatarira kupi, ukamira munzira yayo unodhurwa. Saka ukaona ndakubaya handina kukubaya, wabayiwa nevhangeri. Ukaona ndakurega kufamba uchitaura kuti bhodhoro akandiparidza, handiparidzi vanhu, ndinoparidza vhangeri. Kana iwe uchingoziva kuti uri umwe wevanokara berekwa pasi muzita raJesu, amen. Kana uchizviziva kuti uri umwe vamwe vanhu, ai tozviziva ka kwedu gokoko vamwe vakaba nyama yeparufu chete zvikanyadzisa. Chinozonyadzisa akanga achitoriwo munhu wechechi achitozikanwa. Iyoyi yekuti unoisa ruoko muhomwe wakapfeka sutu yakachipa zvayo woona kunge unoshamisira pamberi paMwari. Hapana chinoshamisira apa, mese makaitwa neruoko rwaMwari. Semuumbi wehari anogona kukuumba kana kukuputsa. Haleluya! Berekwa patsva mauro ano. Hazvina mhosva mudikani kwawakabva kana makore awagara uinaro dambudziko rauinaro, but manheru ano ukaberekwa patsva Mwari anokuitira zvakanaka. Ndinotenda kuti Mwari vatuma vhangeri nepeposi yekuzoponesa mumwe munhu munzvimbo yekwaGutu. Mwari vatuma vhangeri kuti mumwe munhu ari maGutu aberekwe patsva arege kunotsva kugehena. Regai ndikutaura kuti gehena ririko ende rinoexista, neparadhiso iriko, Jerusarema musha wakanaka ende unoexista. Zvino Mwari vanonyora vanoti, Ndaisa pamberi penyu kutukwa nekuropafadza, rufu neupenyu, asi ndakupai sarudzo. Ndeyenyu vadikani kuti musarudze, munoda rufu here kana kuti munoda upenyu, munoda kutukwa here kana kuti munoda kuropafadzwa. Kana uri vaya vanokara unoda rufu, rufaro ruve ine. Ngatiberekwe patsva mauro ano. Ngatirege kurega mukana uno uchipfuura usina kuberekwa patsva. Haleluya. Izvo zvaaripo agere pasi ari kuti a mufundisi maparidza ka mapfuura nemunda mangu, ini ndoda kuberekwa patsva. Izvo zvaaripo ari kuzviziva mumwoyo make kuti ndoda kuberekwa patsva. Manheru ano Mwari vakakugamuchira nemaoko maviri mudikani. Regedza kutya. Unogona kufunga kuti maybe nekumbonyepa kwandaita ndakapfeka uniform yechechi, Mwari vangandiregerera here? Ndati manheru ano Mwari vanokuitira zvakanaka. Ndo nguva yekuti tinyike nguo dzedu muropa regwayana. Haleluya. Takugadzirira musha unouya. Kana ari pano ziva nziyo yangu yanambokumbira ndiimbirewo ndichigara pasi. Ndapedza kuparidza, ndati handisi kuparidza vhangeri yechipostori pano. Ndiri kuparidza vhangeri yekuti munhu wese aende kudenga. Haleluya.